Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Takatiburitsa isusu nhau yeSatanism yemukomana uya akazobatsirwa naprofeti. Munomutondera. Vazhinji vakati dzimwe nyaya idzi ndedzekugadzira. Hatirambe nekuti inini handioneswe pamweya. Saka muchiunzwa tichitaura tichidaro. Asika nhasi tine imwe nhau zvakare. Nhau yemwana ari kutaura kuti akapinzwa mazviri asingazivi, asi mutsauko ndewekuti akapinzwa nevabereki. Vabereki instead yekuyamura vana akutanganawo nezvakawanda. Munhau yanhasi zvakare ndoda kuti mugoteerera nhau yevanhu zvakare vane manjuzu. Haasi ese manjuzu akanaka, pane akashata. Muzvikoro medu mashata. Hama dzinodikanwa, vana vechikoro vari kujoina Satanism vari vana vadiki. Manga muchizviziva here? Ndofunga muchazviziva muchirongwa chatiri kukupai izuva ranhasi. Tataura nhau yemanjuzu. Ndoda kuti munyatsoinzwisisa munhau yanhasi. Asi muzive zvakare kuti havasi vese vane manjuzu vakashata. Mwana tiri kutaura naye mwana mudiki ane makore 14, asi arara sofa nevarume vakawanda. Hongu ndoziva kuti mubvunzo iwoyo kuti ndimubvunze kuti warara nevangani, wanga usiri proper sezvo vabereki vake varipo. Mwana uyu tichamuvhara zvakare chiso. Hatisi kuda kuti muone fesi yake. Zvinozokonzeresa zvakawanda kuzvikoro zvaanodzidza, kana kuti zvaachada kudzidza, kana kuti kwaakambodzidza. Naizvozvo tichavhara chiso chake. Motiregerera ipapo. Haizvo ndozvatinogona, tinongorikanda Drewmas media kufesi. Chatiri kuda ndechekuti munzwe mashoko ake, uyezve vanobatsirawo zvakare munge muchibatsira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi handina chera, handina Sokostina. Muri kundoona ndiri ndega, ndosaka ndakaita kuzadza zikamera kuti Sengwadzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ningaseke zvangu, ndingazhinye, ndinganyemwerere, but nhau yatinayo zuva ranhasi inawo isina kumira zvakanaka. Tingandi grade 5 ndiri exam ndatingoradzwa neguru. Ndoba ndatotedza kufamba nyula exam yachona. Ndoba ndatiwa nematicha kundiswa clinic paClergyman clinic. Ndoba zvaoneka kuti hapana problem. So ndabva ndadzoserwa kumba, ndakaramba ndichirwara. And then gogo vakabva vanditora, gogo mama wangu ini ndiva ndagara navo. Vakabva vanditora kubva vandisa kuBrazil kunogara mbuya mama vagogo. So vakabva vatenga kundirapa. Marapiro vaindiita kuti chikafu neporiji, mafuta ekuzora, vaindisira mushonga nebute, ndichidya chikafu chine bute nemushonga zvese. Ndobva ndapora. So ndagrade 7 ndabva pandakatanga kutera. Gogo vane nyoka yavainayo, vanogara kuBrazil, vane nyoka yavainayo. So pandakatanga kutevera, gogo vakabva vati mushonga watakamushandisa kurapa ndo wakuda kuita kuti kuripwa kune kwakatorwa. Vagogo vataura so toita sei. Ndo pakabva vanditi ropa rako ranobuda ndorinokuwa nyoka yachona. So nyoka yachona painouya kwandiri inoitora ropa rekutanga randinotenga kubuda, ndorainotora yoenda pese pandinotevera. Even ndakunokwa chona inouya muspirit yotora yoenda. Saka zvadaro
ndakabva ndatorwa namama vangu nenda kuwaliti. So mama vanoenda kumabira like zvinjuzu ndo zvanoita. Saka takabva nenda navo kumabira kwachiona mama. Ndo pandakatanga kuita zvekupinda kumvura. Na iwo mama wachiona nagogo nambuya. Ndovaona mumvura varimo mumvura machiona. Saka patakaenda kumabira ndopandakadhirowa tattoo mumvura. Ndakapiswa paruoko. Ukaiswa tattoo iroro kumvura? Saka madays patakabva kumabira namama ndabva ndadzoka kumba kwavo. So vakanipa kukoko kwachona ndakapiwa sketi inga iri pfupi so nemabangles. Ndabva ndadzokera kubhindura. Ndo pandakatanga kuita zvevakomana. Pandakadzokera kubhindura gogo vanga vasina kutaura kuti takatienda kumabira. So vakabva vatanga kundiona ndakuita zvevakomana ndobva vachitaurira mama vachona kuti mwanenyu handichakwanisi kugara naye akuita zvevakomana mingondobata mimba ari panapa. Zvakanzi umendiseko baba vake namama. Ndobva vati alright. So patakauya kunoku ndaperekedzwa nasekuru. Sekuru ndipo pakauya kunoku sekuru havatomboziva kuti mama vangu gogo nambuya vanoita izvozvo. So vakangonzi muperekedzei. Ndipo pandakauya nasekuru kunoku. Ndobva ndambogara panapa nababa mukuru. Then ndabva ndazoendeswa kubudiriro. Ndabva ndatanga kugara naatete andozeti wangu. Saka pane mhiko ina ndakanzi namama wangu ndinoita kana waona pari suitable kugara paunenge uchigara. Ndo ndakanzi ndidana nevakomana 2 mukomana nemunin'ini. Ndo pandakaita ndobva ndadanana navo vakomana ivavo 2 mukomana nemunin'ini vachona. Saka ichidana nevakomana ivai ndakatanga danana nemukoma wachona. Mukoma wachona ndobva ambobva kwaigara kwachona angaenda kubasa. Ndakatanga danana nemunin'ina wachona. Ndabva ndarambana naye. Ndobva ndazodzokana nemukoma wacho. And then tattoo randakaiswa paruoko anga rakanzi mukomana wese waunorara naye hambozvali ndo benefit yanowana. Pandorara nevakomana komana china hazvare. Mbereko yake yake yekuzvarisa ndo inoendeswa mumvura machona. Like ndashandisa condom naye. Condom ndotora ndonovapa. Ndo panobva asungwa mbereko yake namama. Ndo vandosanoita izvozvo. Saka gogo ana gogo nambuya ndamboona hangu vachiuraya vanhu. Like mulocation mandinogara vakauraya mukoma wavo. Ndo vakauraya ndakamutarisa. Kuti unyanza unoti vauraya munhu. Vanenge vachiuraya sei? Kutora mweya wake. Totora research kutotora uisa pane mumwe munhu wauda kujoinisa izvinhu izvozvo. Munhu uyu utanga kuita zvinhu zvisi zvinenge anenge akukontrolwa nevana gogo vachiona akuita zvisi zvanenge achiita zvanenge achitumwa noita. Saka ndingoti mulocation machona vauraya inini zvandoziva pandakatanga kuita izvozvo. Ndingoziva kuti vakauraya 3. Vakauraya mukoma wavo. Vakauraya vamwe vainzi Maybop. Vakazouraya mumwe murume so ainzi Abanda. Ndo vanhu vandoziva vakauraya ndekubva ndatanga kuita izvozvo. Ndekupiko? Kutrojeni kupindura. Saka pavanouraya munhu vanongotora mweya wake vanomuisa pane mumwe munhu ubva watanga kumushandisa. Saka
umwe munhu sekuti vakatora mweya vanokwanisa kundipa mweya wacho inini ndozoitwa sei? ndo connection yenyu inenge yakuenderana. Anenge kutokwanisa kukushandisai. Okay. Saka voraya vanhu kudaro, inini pandakatanga kugara kunoku ndakanzi ndopandakatanga kudana ndopandakadana nevakomana ivavo, ndopandakatanga kudana nevakomana vakawanda. Saka pandadana nevakomana vakawanda ndinowana mari yandinowana kumvura. Mari yachona ndoishandisa zvandinonge ndichida kuishandisa. Unoiwana mumvura? Anenge ari ma-US kana mabhondi? Mari yanongochida. Zvekuti unogona kana kuwana maranzi, unowana ma-US mabhondi zvese. But mari yako iyo yachona unopiwa mari kana waita zvaunenge waudzwa. Inini ndodana nevakomana vakawanda nezivo, saka ndowandonowana mari. Ndadana nemukomana vese unenge uchishandisa makondomu, uchitora makondomu uchiendesawo. Zvone ndichisadzikisa zvanenge ndakaudzwa, pandinopedza zvanenge ndaudzwa zvachona ndobvunzwa ndoda mari, then ndopiwa ichidaro. Saka nyange ukati unoda 5,000 unopiwa? Zvinoenderana neage yako. Iwe unopiwa kumamari? Ini ndopiwa kubva pa-8 zvichidzika, 8 years. Kana ndonge nchida ma-years kana mapoints. Pane nchida kushandisa mari ndopandinotora mari. Kana singoda kuishandisa pandipiwe mari. Nditanga ndatobvunzwa kunzi mari yacho inoda kuishandisei, ndovaudzwa ndoda kushandisa zvakati, ndopiwa mari. Mari iyoyo yakasashanda izvozvo ndova ndinonzi pawiki ino ndodadana nakomana 5 pa-5 avo orara navo vese. Hapana, then ndopaunoregererwa after waita izvozvo, wozi unenge wadisobheya zvinhu zvaunenge wakaudzwa unzi uite, iwofo waregera. Sike unozwa wana sei vakomana 5 vachivawo kana ukanzinda 5 ndiunenge wakuwapfimba here kana kuti? Ivo vakomana vachona ndivanouya kwandiri vachindipfimba vega. Unenge watanga waona kuti uyu ndiye wauri kuda here woenda paari kupfimba kana kuti vanongouya vega? Inini nandine ringi yandandinayo nenecklace. So necklace yakatorwa naambuya ndovava nayo. Neuyu ringi iri kwamadzibaba ndova nayo ringi yachona. Ndokwandikuzwa kuti iri, but necklace ndo yaindidetsera vakomana vakawanda. Even ndisina ndinogara ndingonyengwa pese pandafamba ndine chingomiswa. Mukomana chino ndakamufarirawo then ndodana naye. But hapana mukomana akambondiramba kubva ndinenge zvavakomana, hapana. Mukomana akambondiudza kuti handichakuda, tinongonyararirana, and then kana ndauda kudzokerana naye ndinongoenda kwaari ndangotaura naye topota towirana todanana futi. Saka mukomana ambondiramba, ndo mashandiro azvinoita. Iri panyaya yekumvura ndinoenda kumvura kuchikoro kwandaidzidza kumufakozi kunga kune musikana amwe ndakasvikirawo achiita izvozvo pachikoro pachona. So pane maconnections atinaye. Even nhasi makatenda atori netattoo randinaro paruoko anaro. So taiwirirana pachikoro. Even makatenda mati musikana vasikana vainzi vanopisa. Vasikana vainzi vanopisa pamufakozi vanodya chikafu chinodhura vanongozikanwa ndotozikanwa pachikoro nzindiso. So tinongoita kunge tine mari, tine background yedu tine mari, but tinenge tisina, tinenge chingoita zvatinenge tichiita panguva yacho. Saka pandakazopa mufakozi
ndakazobuya pa wali mpaki imfa kose chiwe. akozaiwana Okay. ndakazoya pa wali mpaki hai Aripo izvo zvaruita form chi. 2. Okay. So ndakabva pandakabviswa mufakozi ndabva ndaenda pawani mpaki hai ndobva ndakudzidza izvizvi. Pane musikana futi mandakasvikira achita izvozvo but level randiri inini neranga ari rinosiyana due to inini ndini ndakatanga kujoiniswa iye abhatira mashure mangu. So ndakazvicheka ndobva ndaisa rupamudhiringi kuti tienzane because pachikoro pachona ndiyega wandakaona kuita izvozvo. Saka ndakazvicheka ndobva ndaisa rupamudhiringi make dhirindiro ndobva arimwa. Saka level randiri nelevel rake takaenzana. Ari form chi. 2. Same level yawo ngokudzidza ivo. Saka panenge pasina here vemaform 3 ukotaona ungochida ungochiwira newe form 2 uko futi form 2 zvinoreva here kuti mafomu ese ipapapa vanani vakadaro asi munozongonhongana vari musame level. Ari pasi pangu ndiyo ndinokwanisa kuenzanisana neni. Ari pamusoro pangu anenge ari mombe ndiye anokwanisawo kundibvisa pane ndiri ndonisa pamusoro. Saka ndiye wandakuwirana naye izvezvo pachikoro ndiwe ndinoshandidzana naye but matatu edu akasiyana. Iye ane rake remukomana wake pagumbo ini ndakabva ndaisa remukomana wangu paruoko. Iye rake ripa apa pachityapo ini rangu riri paruoko panapa. Saka ipapo usati wabva pamatatu evakomana ko uzorambane naye here mukomana wacho waunenge wakaisa tatura? urambane naye munonyararana even ndakadzoka after 2 years tinge tinotosvika chitowirana kana nyange akazoroora. Iye anenge ainaro here tatu munomuisawo futi tatu here kuti tinongoisa speo paanenge ari. Alright, enderapo mberi. So iye wachona agara achita izvozvo. Saka ndakadhirowa tatu paruoko pangu. Iye ane bute inini handina bute ndobva ndaisa pandandazvinyora. Ndobva ndaisa pandandazvinyora. Saka maproblems andakusangana nawo ndekuti inini handichakwanisi kugara pamba nevabereki. Ndinongonzwa kungoboekana ndisingafili comfortable ngendiri pavo. Ndinongofarira zvekugara ndega ndichingoita zvinenge ndichida like ndakada kubuda panapa ndoenda kubhawa ndoenda pasina andifunza. Ndinochingoda ngoti kuzviitira zvinhu zvangu ndega ndisina anondivhunza ndisina anondinetsa kana kuti anondibvunza kuti unozviitire ichichichichi nozvanenge ndisingadi. Saka handichazvide ndada kuzvisiya zvinhu zvacho. Pamwe patichida kuti utaure chokwadi handiti kana wati wauda kuzvisiya unofanira kutitaura chokwadi. Tozviziva kuti pawakajoiniswa handiti wati gogo wako vakauraya vanhu wakatotarisa kuiwa wakaurayawo vangani? Ina handinombouraya. Sei usina kuuraya? Ina handinombopinda piwa task yekuuraya. Kuna vanopiwa matask ekuuraya? Anenge achipa ndiani? Inini zvinoenderana nelevel rauri kuti anotonga ndiani. Inini hangu mama wangu ndo anondiudza zvekuita. Saka ndongotedzera zvanenge vachindiudza ndichiita sekudaro. Wambotaura nauye kuti mama vanoita zvekuenda kumabira saka vanoita chivanhu naye? Ivo vari muroi? Okay. Vanotobatsirawo vanhu? Vanorapa. Even gogo vangu mama vavo vanorapa kana mbuya vanorapa futi. Vanotoenda kuvanhu vachiprofita vanhu vobatsira vanhu?
vaprofiti unongosvika nedambudziko rako then okubatsira. Saka zvinoreva here kuti umwe auno vauri kutaura velevho rako avo vabereki vavo vanotorapawo futi? Anenge akajoiniswa pamwe, anenge akanzi tokupa mari and then uvajoina. Vafanana nekumfa kwese, akauraya mama vake, ndozvanga akanzi aite. Ini ndakanzi dana nakomana, ndozvandinoita. Ndinoenda kumabhawa, zvandinongoita. Saka zvokuti unogona kuzongopuwa task yekunzi uraya baba wako ukaregedza chii chinoitika? Ndiyo iwo karegedza, iwo ndo vanozongosvita. Vanochuza vanoda kuti uyu ngafe. Even pana mama vangu inini vanga vakambonditi kwezi nasinganyanyoonana chezvo nabamukuru. Iwo mama ndo vakakonzeresa accident yakaitwa nabamukuru. Bamukuru vapi? Mukoma wadhidhi vangu. Okay. Vakaita accident vakabva vatofa? Ndizoti chii chikaitika. Ava? Alright. Ndo vakatoita kuti vaita accident? Okay. Saka ndezvipi zvimwe zvavanoita? Alright, tisati taenda kune zvimwe zvavanoita, ndanzwa uchitaura nhau yekumvura. Kumvura uko unoenda in spirit here kana kuti unotoenda iwewe physically? Kazhinji kachona kandinoenda ndoenda in spirit, but pandinozoenda panyama ndo pandizongoenda kunotora mari. Inenge iri paimari? Inoburiswa, inongobuda ingoyangarira pamusoro pemvura. Utonhonga ipapo? Unotoone dziva raunozoti ndinonhongera kudziva rakati? Dziva rinenge riri padhuze, munenge paine njuzu, ndipo unoenda. Unoziva sei kuti apa pane njuzu? Spirit yako painobuda, zvainoita ikoko, ndodzoka ndiona vision yachona. Saka muno muHarare kune madziva akawanda ane njuzu here? Ndawenda two chete. Pane ere kambozoma paBlue Dam. Pachi? paBlue Dam. Kuita kudiliro kwandizo zinonzi chiyangu stara. Saka ni zvichireva kuti njuzu ndo dzinokubatsira kuti wane mariyo? Asi idzi njuzu dzakaipa? Kune njuzu dzakaipa nedzakanaka? Inini njuzu yandinayo nde kwezvarume. Ndotoishandisa even kuchikoro. Inenge iri muplastic asi paunoitora pamvura? Inotongobuda, yotongowanda pamusoro pemvura, yotora wotononga wotoenda. Asi vana mama but paunotora unotanga wadetimbera bute uchiri moya bhazi wozotora mari. Unenge uchiti chii pabute? Unotaura zita rako raunoshandisa mvura uchiti mari iyi ndichanoshandisa zvakati. Mashandisiro uchaita wakatadza kuishandisa maitiro ayo, ndopaunozoenderana nakomana 5 pawiki over warara nawo vese, ndo zvaunonzi kuita. Ukasashandisa mari yachona mashandisiro anenge ufanira kunge uchimaita aunenge wataura. Saka amai vako vane masimba here ekuziva kuti like nezvawatiudza handiti kuti vanoziva here kuti wataura? Vanoziva. Ongo mhuri yeZimbabwe ndiyo nhau yatinayo zuva ranhasi. Manzwa kanhau yenjuzu. Vazhinji vanoti tine manjuzu asi manjuzu ese akanaka. Pane mamwe akashata sezvamanzwa zviri kutaurwa nemwana uyu. Mwana uyu ane makore 14. Wakazvitanga izvi uine makore mangani? Singazivi but ndingozoona tinga ndi grade 5.
Ndipo wakatanga kurara nevarume? No, varume ndatanga kurara navo form 1. Gore rapera? Yeah. Uchiri kugara namama iwe usati wauya kuno, hapana matask wakanga wambopiwa? Hapana. Matask nana nditangire kumba kwa baba. Kumba kwa baba kuyama dzangu. Wati matask wakatangira kuchi? Ndakugara kunoko. Ndipo wakapuwa task yekuti baba wanga waita accident? Ma? Mukoma wababa ndipo wakapuwa task yekuti waite accident? No, accident asina ikunziswa na mama wangu. Okay. Saka iwewe ukaona munhu anenge aine bute, unokwanisa kutotaura kuti iro bute rakashata, iro rakanaka? Bute rakafanana rese? But ini ndoshandisa line ndapiwa nemunhu wandonge ndichiwirirana naye. Uri kutaura kuti wese mulevel newe? Kana kuti wandino ngatiti inini ndinowirirana na neshamwari yangu andi. Shamwari yangu ine bute, ini ndine bute. Shamwari nikwanisa kushandisa bute rangu, ini ndikwanisa kushandisa rake. Pabute apa munombotora here muchienda naro kumihacha kana kuti munongoshandisa kungorisa pasi nzvimbo yaunenge uri? Mundotimba zvaunoda chero pauri. Yeah. Hazvina basa rokuti unofanira unokumbira uri panzvimbo yakati? Hazvina basa. Tomboti inini ndakupa bute, ndokuti kumbira zvaunoda, zvinoitika here zvaunoda izvozvo? Ndonge spirit yangu iripo yandibvumidza kuita izvozvo. Unoziva sei kuti spirit yako pari zvino yauya? Ndinenge ndisisada kugara pane vanhu, ndakuda kungogara ndega kubva panzvimbo, kana kuti ndinogona like kungotanga ngoita mamudzu usingadi kutaura nevanhu, kana kungopindura rafu munhu ndisingangode muona munhu pese pangu. Paunoenda iwo kumvura uchizonotora mari, which means unotofamba physically kuenda ikoko, ukwanise kuenda in spirit? Saka pasvondo generally unofanira kurara nevarume vangani? Ini hangu ndisinopiwa task, saka ndongoita chero zvinendaita, but wakazopiwa kunzi ita zvakati, ndoona kuti ndofanira kusvika palevel iri, ndinogona kurara kana ne6, ndofanira kurara navo vese kuti ndibalansise. But kana ndisina kupiwa task yekuita handimbozviiti, nongoti even ndarara newani zvinesina basa. Iye zvinezvi ukada kurara nemukomana hazvikuwanise mari kunze kwokutenga waudzwa kunzi rara naye? Ndonawo iri kutaurika kamuri yeZimbabwe. Ndofunga chamuri kufanira kunge muchinyatsonzwisisa makore emwana ari kutaura kuti anogona kunzi rara ne5 varume sepunishment. Varume vazhinji vanotiwo zvakare vakaona vasikana vechidiki ka nekuti ndazvinongera kangu, uchinyatsozoti kuti musikanzwa asi iwo uchiendera mberi mainzwa kanjodzi yamunogona kusangana nayo, unogona kutobva washayiwa mbereko zvachose, iwo uchiti aiwa paipai ndakashandisa makondomu, zvozoramba kuita namabhoyi kumba uko, unopedzisira futi wakuti mukadzi wangu ndiye akazodai, ndakaroyiwa nananhingi, asi mazvinzwa ka zvinogona kunge zvichiitika. Uyezve mwana uyu kubva zvabva kuTrojan Mine kubhindura adzidza zvikoro zvinokwana kuita 2 muno muHarare. Asi chinofanira kurovesa hana kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti pachikoro chega chega chaari kuenda ari kutowana paine mumwe munhu akaita saiye. Tine zvikoro zvingani muHarare? Harare yega.
izvozvo zvinofanira kunge zvichiringa bheo kwatiri kuti zvinhu zvakamira sei. Tombodzoka zvakare kwauri musikana, ndida kuziva kuti kune vamwe vana vechikoro vamunodzidza navo pane here zvazvinodisturba kana kuti ingori business as usual, nyange ukatukwa nemumwe mwana hapana zvaunomuita, kana ukadadirwa nevamwe vanhu hapana zvaunomuita, kana kuti spirit yako iwe ukatsamwa nespirit yako inogona kutsamwawo? Zvinoitika. Inini ngatiti pachikoro ndodaya nemukomana, mumwe musikana wobva atangodayana naye, zvinondirwadza inini. So ndobva ndafunga kuita zvimwe zvinhu zvandinga ndisingade kuita kwaari. Unogona kuita zvakafanana nechi? Kana kungoti achifamba kwachifamba unongomutarisa, and then iye pachake anobva angonzawo like hamino zvinenge zvichingoitika kwaari. Vamwe vachona unongogona kungomuti ngasapaze, iye ambopaze, kana kuti ngaangomitiswa, obva mitiswa, kana kuti ungozviuraya wezi zvaanenge achiita zvinenge zvichindibhora. Saka iwe wakambobhekana nevangani? So far handina musikana ndakamboti akambonitorera mukomana kuchikoro kana kuti mulocation, hapana. Kuvadzidzisa nokudzidzisai pane here unotoona kuti avo mudzidzisawo igenga redu? Inini hangu pane hwano ndakamboona pachikoro chandakudzidza, kwezi ndakagara muklasi ndobva vati mwana iwo ukagara unge nyoka. So ndakabva ndaona like vanenge zvavakaona pandiri like kune zvandinoita, vakauya muklasi leseni ravo havatombotori nguva vari muleseni, vanongoita 30 minutes vobva vatobuda muleseni. Zvichiratidza kuti havasi kukwanisa kugara panzvimbo yatinenge tiri isusu, hamino zvavanenge vachinzwa. Handina hangu kumboda kuzvifambira zvinhu zvachona kuti ndione kuti ichi chinenge chiitika. Zvokuti pamwe ivo vanenge vaine maspirits erudzi irworwo here, kana kuti pamwe avo akanaka zvokuti haakwanisi kugara pamaspirits akashata? Ini hangu ndakaona kunge vanooneswa nehameno zvinenge zvichivaonesawo kuti apa pane dambudziko, apa hapana, apa pane zvakati, apa pane zvakati. Ndozvandakangofunga kuti pange ndozviripo. Saka vawati wewe vakauraya vanhu ndimama, handiti? Koiwo vamai vavo futi vanenge vakuraya? Akauraya ndigogo namama vese. Ambuya handizivi hangu kuti vakambourayana. But pandaigara, pandakatanga kugara kunoko, ndambozonzi pakauraiwa Tafadzwa kafa. But mweya wake tumuona mumvura arimo, handizoti akauraiwa nani. Tafadzwa mwana wehanzvadzi yasekuru, tete vamama vangu. Saka pamunoenda kumvura imimi munoona mweya yakawanda imomo? Plus vana vagogo vangu inini vachiri vakakwana, asi vamwe vavo vese vashota, pane vakazvara. Pandandoda kunzwisa ndepekuti vaunoona maspirits avo mumvura like Tafadzwa uri kutaura, vanhu vakaurawa nevehukama hwako chete here, kana kuti wese munhu akaurawa anenge ariko kumvura ikoko? Akaurayiwa mweya wake wakasiiswa pamunhu ndowandinoona mumvura. Mweya wake unenge usati waiswa pamunhu kunzi munhu atenge kushandiswa. Saka zvichireva kuti kumvura uko vakawanda mweya munoona ikoko? Nhasi uno kana kuti ndangoti nhingi uyu ndamufarira, ndobva ndangoenda naye. Ukaona mweya uri mumvura imomo kana like watafadzwa unogona kuufarira utoutora?
ini ndakafarira kana kuti shamwari yamama wangu uyu kuti shamwari yangu inini mama wake ndofanira kuti toda kuvaiti kuti vaite izvi ndofanira kuudza mama vangu inini mama vangu ndo anowanzoita zvino zvavanenge vachida so ndakangovaudza dambudziko ranenge ndinaro ndo munhu anorisolva because ndo munhu wandinoudza kuti chakati chadai ndiye anoziva zvese saka ivo ndo vanoisa mweya pamunhu kana kutora mama nagogo vari tu asi tichitarisa mama vako iwewe vane zvinhu zvakawanda here zvavanoda mumba kana tingati property yavo yakawanda sterengeri haina anombanyowanda but imba mavo hamushoreki mungu aripo life yavo vanorarama life yavanoda ko murume wavo uyo ari kuripota achishanda kusouth hambozvifungire here zvo ndo zvinoita mukadzi wavo ndingoti mama vangu inini murume wo kana asipo havarari pamubhedha vanorara pasi vakafuga machira avo ekumvura then murume wo panouya vanoisa machira kusaidi kwavo orara pamubhedha but kana asipo havarari pamubhedha vanorara pasi inhau yakati ome vane manjuzu muriko here uko kazuva ikatimbokumhoresai enyu ndeerudzi nekuti isusu patinouya kwamuri tichida kubatsirwa tinongoziva kuti munhu ane manjuzu asi hatizozive kuti enyu ndeyekutora mweya yevanhu here kana kuti ndo anobatsira ameno ndombobvunza kwauri naye mwana munhu vanoenda kunobatsirwa nana mama vako pavanobatsira vanhu vanotobatsirika zvokutoti dambudziko rapera here pasina zvinozosarawo kwavari kana kuti ivo vanenge vatopinzwawo mugemu iyoyi vanongobatsirwa pana zvavanongoitwa vanongobatsirwa chete votoendawo asi kana vafarira munhu ndopavanozotora mweya vomuisa paari vobva vatenga kumushandisa saka varume vanenge vatorwa urume hwavo zvakureva here kuti havangozvare chete kana kuti pane zvimwe zvinoitika futi kwavari haazvare plus yambondirambi right saka kana asisazvara urume hwake mati munoendesa kumvura kumvura unoendiswei ini handinyatsoziva but ndongonziweni kondomu ranenge washandisa ndora ndinoendesa ndokunopa mama kana zvakafanana nemaudziro ndendaudza nyaya inenge yaitika iyo ndovanozondiudza kuti ita zvakati vanongondiudza kuti kana ti ndabirwa chinhu changu uyu like hembe ndingoziva kuti mama hembe yangu yabirwa vanongondiudza kuti ita zvakati anokonodzosa hembe yangu kana kuti pane zvinoitika kwaari handizoziva kuti maitiro avanoita ivo ndinenge ndisiko ini ndinozongoudzonzi ita zvakati kana kutumwa kunoita zvimwe zvinhu kune mumwe munhu ndo maitiro andinechita ndinenge ndingoita zvandinenge ndaudzwa toziva kuti vazhinji mune mibvunzo tumirai mibvunzo yenyu tigomubvunza kamwanasikana mupindurwe munzwe mhinduro dzenyu vanobatsira
yakwana nguva iyaka yekuti mutibate zvakare muchitiudza kuti inini ndinogona dambudziko riri pamwana uyo ndinokwanisa kuripedza. Imimi vanhu vanoti onai ningi ibvai mati zii nekuti hamuna kana kasimba kari pamuri, ende hamuzive futi kuti ivo vanhu vamunoti avo muri kunzwa zvekutaurwa nemwana. Isusu ndosaka tichiti hatidi kuti nyika ingove nemunhu one anobatsira, ngaive nevanhu vakawandazve vanobatsira. Tisavimbe nevanhu vamwe chetewo. Handisi kuti batai mashoko angu, handisi kuti vakashata, aiwa, asi ndiri kuti hatizivi kuti vakashata here kana kuti havana. Ini nemi ndiri kureva vasingaoni, vasina mweya, takafanana. Ibve manyarara yenyu. Vanobatsira ndimo vatiri kutsvaga. Zvichida dzimwe nguva imimi munozviziva vanobatsira vacho, kana kuti vanotoitawo izvozvo munoziva henyu kuti dambudziko iri munokwanisa kuripedza sei. Mwanaka haachada, mubatsirei akwanise kubuda mumatambudziko iwayo. Mutibata tokusanganisai nemwana, hamutiudze henyu kuti imimi murimo mukuvhiya akatiyo, asi kuti imimi mukangotitaura kuti munokwanisa kuripedza dambudziko iroroka, chatinovimba nemi kuti mapedza dambudziko. Isusu patinoshanda pese hatina basa nekuti dambudziko iri rapedzwa nambuya here, nasekuru here, namadzibaba here. Aiwa, isu chatoda chete ndechekuti dambudziko ngaripere. Ndinotoshamisika zvikuru ndofunga paya makaona tichiburitsa nhau yekuHaazvare, tichienda nana sekuru vakasiyana-siyana vachiedza kubatsira padambudziko riya ramunoziva rekushayikwa kwemabhurukwa evanhukadzi. Ipapo dai paripo pamunotibatisisa kuti tine vanokundikana, tine vanogona. Ende tinoda kuti imimi vanhu munge muri majaji, munge muchiona kuti ava vagona, aiwa ava vatadza. Hatidi kuti titi vatinokupai vese vanofanira kugona, kwete. Vanhuwo venyama. Isusu patinoenda kwavari tichitsvaga rubatsiro kuti tione kuti vanokwanisa here. Kana vakwanisa kubatsira vanhu ivavo, vakukwanisa kuti tivapewo vamwe vanhu vanenge vari matambudziko akaita saiwayo vobatsirikana. Kana vanhu ivavo vasi, ndofunga zvandiri kuedza kutaura muri kuzvinzwisisa. Manje vanhu vanobva vati n'anga dzane shamba ndedzefeki. Aizvi isusu toda kukuratidzai kuti munhu anogona here kana kuti haagone. Imi mozvionera mega kuti uyo haagone uyo anogona. Ko vazoita vangu papi pacho? Ndosaka zvakare panhau yatiri kuburitsa yedomboshava yenyoka, makaona vana madzibaba vakauya vachiti tinozvigona, hatina kumbowanyima platform. Dai vakatozvigona ipo paya, takutotanga kushanda navo tichipa zvakare vanenge vaita matambudziko akadaro vanhu ivavo. Nekuti chikuru kuti vanhu veruzhinji mayamurika here. Mwamboonawo here zvandaona kuti muzvikoro medu makamira sei. Tikaenda chitungwiza ine zvikoro zvingani, tikaenda budiriro ine zvingani, tikaenda kupi kwamuri ikoko zvikoro zvingani. Mwana uyu akakwanisa kuenda pachikoro ichocho chamunoda, anokwanisa kusvikonhongana nevamwe vana vanoita izvozvo. Ndinotondera chose tichiburitsa nyaya yekumausvu kuchivhu, vana vachingodona vachiteera headmaster, head teacher Naye, head teacher ndewechidzimai, vachiteera head teacher vachiti ndiye shefu yedu. Vanhu mukati iyi history hongu, asi toda kuziva kuti inenge yakamira sei. Ko vanogozoenda kwaari iyeye. Why? Zuva rapisa hongu, zuva rapisa. Nzara hongu, nzara iriko. Ko munonditaura kuti ipo pamausvu ndipo pega pane vana vechikoro vane nzara? Ndipo pega pachikoro pane vana vari kutsva nezuva? Wati nyoka iyi vanoishandisa sei? Iwo wakaiona?
Inogara pai. Inogara mbako. Musango. But pani nguva yatimboende koko. Isusu terara panze iyo raramba. Wati pane nguva yamakamboenda kubako. Yatikaenda kuprazi kwa gogo. Isusu terara panze. Nyoka inoramba yega. Maitozati nyoka yakaramba. Gogo vachitichi. Imi mune michitoziva kuti ndo zvinenge zvichiitika. Vane madhezi achona vanenge vachitenge vari kurwara. Ndo mazuva avo vanonyanya kubatsira vanhu. Paunonyanya kubatsira vanhu vanenge vachitanga vari kurwara. Asi saka zvichireva kuti pamwe nyoka yemurume wavo. Ya, zvokunoda nyatsoziva hangu ndozodzwa zvese. Asi vanenge vachitova neitisa basa renyoka. Ndo yavakapiwa yekuti ini ndakaiona ishandiswa ka1 pekuti gogo nasekuru vakaenda kumusha pamba ndobva tasara tingori vana chete. Saka vagogo vakabva vaenda noudza mbuya kuti ndakumbobuda. Mbuya ndo pakabva vati nyoka ndo ichasara ichengetedza pamba svika vadzoka. Ndo yakasara ichichengeta? Ichikuchengetai? Yekuti hapana munhu aimbosvika pamba. Ufanisa ari manheru pane munhu akatomboiona. Watikandongonzwa muheji achiti nyoka iyi. Asi anombonoteka zinda nekupi. Asi iwewe hauna here dzimwe nguva dzaunorota uine murume? Uchirara nemurume? Kurota kuhope kwako? Kando zvinyonyo zvichita kazhinji. Kakawanda. Saka pawatiwo paunoenda kunguva yako nyoka inouya kuzotora ropa ndiyo here nyoka yacho? Paunorota iwewe uine murume chero nguva here asi kana uri kunguva yako unombozviita here zvokurota uine murume? Kakawanda zvokuti dzimweni nguva tingati pasvondo unokwanisa kurota kangani? Tingoti pamwedzi kana ka4. Ndikuti unorota uine murume wauinaye? Asi wakambozvinzwa here kana kuzvifungidzira kuti ndiyo nyoka? Handina. Wataura nawe iwewe yekuti ropa rako rinouya richitorwa nenyoka. Inoita sei nyoka yacho? Inoritora sei? Kubva muswe unenge uri kumusoro kunoko. Then musoro unenge uri zasi. Inotouya iyo chaiyo? No, kuti live. Live yaiuya ndiri kuprazi. But izvona inoya muspirit. Urikutozvinzwa kuti ndakamonerwa manje nenyoka? Hausauitye irewo? Handimbo. Ko wati wewe vana mama vanokuya vachikutora vanouya sei vana mama? Nesei vanoona pandinogara ndi wana vanhu vanogara navo and vanouya vodonyatsopinda but hapana nombomuona tototaura nyaya. Even inini kashoma kuti manheru ndendakarara handionzorara ndorara kana pasina zvinenge zvindinetsa. So pandinenge ndisina kurara pachona ndo pane ndinawo vanonzouya kumanheru vandokarara. Vanonzouya kumanheru wakarara? Asi vanouya nawo kuhope. Vanouya sei? Vanongouya vari mumhepo here kana kuti vanouya nezvitsero? Vanouya nechampopori. Pane mama vakamboita matwins. So vana vachona vakaurayiwa. Vakaurayiwa nani? Naivo mama. Saka vana vachona ndo vandakaiswa champopori. Ndo vanoshanda sechampopori. Vanotakura mama, vanotakura inini munhu wese. Anga ari matwins amama wako? Vakafa vaine makore mangani?
vari vadiki ine handina kumbovaona nacho ndangoudzwawo ndo zvakaimboitika. Pana uye makondomu iwo unogara nawo makondomu mberi? Unawana ndinotenga pane nchitomashandisa. Saka munhu wese chero warara naye unomutorera murume wake? Wandinenge ndanzi ndirare naye task panopiwa task kana kuti ndangoti mukomana uyu angondibowa kuti pane zvangoita zvandibowa kana kuti akandipa mari shoma then panotora kondomu rake nomunoendesa. Then maendesero andoita makondomu ndeyekuti ndorara nevarume vanenge ndapiwa nzirara navo kana kuti pese pane ndaita kondomu rinenge rashandiswa mama vanouya votora live moenda naro. Ko warara nemurume obva atora kondomu rake unoita sei? Hapana, handina murume andakamborara naye akatora kondomu rake. Wanoda kurazirwa? Ma? Iwe wanenge wachitarisa kuti ucharasa iwewe? Ndofunga munotondera zvakare muri yeZimbabwe kuti pane imwe nguva yakambonetsa muno muZimbabwe varume vachirepwa vachitorerwa urume hwavo. Nyaya yakazongopera, Drewmas media yange isati yavako, asi nyaya iyo yakazongopera iyoyo. Ndofunga muri kuona link yazvinazvo iri kutaurwa zuva ranhasi, uye zvitaudzwa zvakare kuti mama ndo vanouya vachitora ivo, zvichireva kuti vanonyatsoziva basa ravanenge vachishandisa izvi. Iwo wati paunoenda kunguva yako unoenda mazuva mangani? Ndogona kuenda ka1 kungoti anyange asiri madays angu ndakaenda ka1 kuti ndogona kutera makuseni then kusvika manheru ndinenge ndisenheru ndogona kunge zviro zvekuti ndogona kushanyirwa zuva rachona kuti ana mama anogona kuuya kana kuti nyoka ndo painouya. Ndo inoitisa kuti uende? Inenge yakuda ropa, so ropa randobuda inotora then ndozobuda ndautira mazuva angu chaiye lokutanga ndo inotora futi. But pamazuva ako chaiye unozoita mazuva akawanda kana kuti? Ndoita 3 days ndozandoita. Unogona kuti waenda 1 day mwedzi wo zvatovharana? Unozoenda futi mazuva? Ndogona kuenda mazuva 2 1 day but madays angu chaiye anenge ari kuma 22 25. Asi pavakomana vaunorara navo havasi munhu njee, vanhu vane mari? No, vashoma vane mari but vamwe vachona vanenge vari vongoshandisa kuti ngotorawo urume hwavo ngoendesa. Pezipa nongoti pavakomana vese unadana navo nongoti almost 3 ndo vane mari vanofamba nemota, vamwe vese ava. Wakambonzwa kuti vanoshandisa chiere urume hwangu vato? Pamabenefits ivo vane mukuru wavo pamupiro as if mama ndo mumbi kwavari, saka ivo vanozowana zvavanowana. Inini ndinowana zvandinowana kwavari, ivo vanowana zvavari zvavanowana kune mukuru wavo. So zvinenge zviri zvongosiyirana kuti ivo ini ndoshandira ningi ningoshandirawo ningi. Ivo uchiona zvakaita sechii? Ivo unozowana mari iyaya kumvura ipera? Asi haufungira kuti inenge yanokandwa nevanhu ivavo? Ndinombopinda zvifunga because inini pandongosvika pamvura ndichida mari ndotongobva ndaudza kuti zuva rinenge rapedzisira kuuya mama ndoudza kuti ndoda mari ndoti ndaushandisa zvakati
then pandienda kumvura ndongosvika iripo panzvimbo yandotorera. Pasi pemvura apa munenge muchifema sei? Pakaita sei? Pane mvura yepamusoro. Pane mvura yepamusoro yekuti mvura yatinoona isusu ndo inoti wakapinda mumuntu inouraya, but pasi pane dombo rinenge riripo rinovhurika rinoti munhu akatorwa nenjuzo anotoronjeswa ikoko rovharika. Saka pasi parona unenge uchitofema zvinenge zvitori right, but munenge muri mumvura. Pane zvese zvaunoda zvinenge zviripo zvokuti paunoenda kudziva unotokwanisa kuona kuti havakatorwa nenjuzo avo varimo. Mune dzimba vanodya chikafu chatodyira vana? Chese chinodyiwa pana, but hapadyiwe fish chete. Ndofunga munotondera paya tichitaura nagogo vekuchiredzi vachitaura kuti njuzu dzinopinda muzvitoro dzichiba dzotakura dzichinodya ikoko. Vazhinji vacho vanoputa fodya. Murutondera fodya iya inonzi chii? Vanoputa fodya ndibatsire. Vane fodya yavo yavanoputa vachinwa mawaini. Vazhinji mukati vanozvizira kupiwa vachigara mumvura. Ndofunga muri kuzvinzwa nhasi zvokutaurwa zvakare nemwana uyu. Zvaari kutaura izvi zvinowirirana nezviya zvatakaudzwa nagogo vekuchiredzi. Muri kutondera zvakare paya gogo vekuchiredzi vachitaura kuti kana vakunoburitsa munhu mumvura vanochaja mari. Kana isingakanganisi papa yainzi $2,000. Is it $2,000 kana 2,000 rands? Ndofunga vanhu vateri veDrewmas Media munozvitondera izvozvo. Inonosiyiwa parwizi yozoshayikwa. Kana yatorwa voziva kuti munhu vari kukwanisa kumuburitsa mumvura. Kana isina kutorwa mari iyoyo voziva kuti munhu akatofa hachisiko kumvura. Vanhu mukatitaura kuti ifeki iyo, gogo ndo vanodzoka vachitora mari iyoyo. Ndofunga pane zvokutaurwa nhasi uno muri kutonzwisisa kuti nhau iyi yakamira sei, nhau iyi inofambawo sei zvakare. Ndingade kunzwa kwauri mwanasikana. Ko isusu patasvika panapa pane zvawamboona here? Kana kuti zvaungaratidzwa kuti kuna vanhu vakadai vachauya? Hapana. Asi iwewe haukwanisi kuratidzwa here kuti munhu uyu akadai? Mati? Iwewe pachako haukwanisi kuti ukanditarisa so unokwanisa kuona kuti munhu uyu akamira akadai. Ndokwanisa kuona kana spirit yangu iripo, but kana isipo nendori munhu anenge akaringoright. Spirit yako inogona kuenda kumvura kwemazuva mangani? Pandinenge ndiri andika ndogona kurara ndomuka, ndorara futi ndomuka, inenge isipo. Ndo vanoti ndichingotuka vanhu, ndichingobhuyikana nevanhu, ndichingopara mhosva, and then pamwe pacho ndotomboshandisika kuti ini ndaita zvakati handisirini, because chimwe chine ndisingazivi kuti ndingambozviita here kana kuti nomwe ngonzi nyaya yakati ndiwo waita dhaiona kwakati. Pamwe pacho ndotomboshandisika kuti zvakati, but ndozozviona kana spirit yangu yava inoti pakati ndakambodai so ndakadai so. Mwe chino ndozotanga kutaura kuti pakati ndingambodai kana kuti ndakamboenda kwakati ndakanodai so. Ndozotanga kubvuma papaya ndakambozviramba, because pamwe pacho ndisingatombozivi kuti ndoita zvipi. Mune Zimbabwe chirongwa chatakupai zuva ranhasi machiona machinzwa ndio nhau iri kuitika kamunyika yaBaba Tonga itinzwe. Semataurira ndaita vane mibvunzo tumirai patichataura naye zvakare mwana iyeyuyu tinge tichiisa mibvunzo yenyu yamunoda kunzwisisa iyoyo. Manzwa kana nauye kumvura kune mweya iri kudzungaira kudzimvura uko. Maaccident ari kungoitika mumigwagwa umo.
munhu unongopatika wapinda mutsaona. Ngatishingei kunamata kuti tikundewo kamiedzo yerudzi irworwo. Varume vedu mazvinzwaka, nhau yedu iyi yevarume yakaipa. Tizivedu kuti munhu unenge uchirara naye munhu akaita sei, asi mamwe matambudziko anozouya muupenyu hwedu mune ramangwana redu, mamwe acho anenge achibva panhau dzakaita saidzodzi. Tongwarira, tozvichengetedza. Ndozvati madzimai mazhinji akutofara kuti yes kuti vana baba akavagare mudzimba. Hongu, farai varume mazvinzwaka, ndo zvatinofanira kunge tichiita. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa ticharamba tikupai nhau ino as it develops. Vatinenge takwanisawo kubata tinovabata, vatinenge tatadza tinongoregedzawo. Patinenge tatya munotiziva wani takatiza pamutare, tinotiza neupenyu kana zvasvika panguva yakaoma. Angari mafarango muri Zimbabwe kunge ndichitandara nemizora nhasi muchirongwa chedu chatiri kukunzirai. Mangwana tinenge chitaura nemubereki agere nemwana wake atiudzewo kuti zvakamira sei, dambudziko iri akariziva sei, zvamboita sei, kupi. Ndo nhau iripo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,